ndakaona mbuya waya wakagara paMuBhedha, ndakasiya hembe dzangu, mapende emukati zviri paketi. Saka ndinoti ndo mainini here ndozviri ndikaumba. Ndopakandirowa baba. Zvokundirowa ndikachokamba ndikano murume wangu Joseph Kunguru ndozitoro dzigondo. Tine vana vakomana vaviri, mumwe wacho ndemudiki wacho. Takashanda tikatenga stendi yedu, tatenga stendi zvaita takatanga kuaka stendi iyayi. Ndopakatanga kundirowa baba, wakandibana zvosakata ziva chii chiri kuitika, ndikanyarara semunhu aida imba yake. Wakaita futi kechipiri wakandibana. Ndopandakambotiza ndikapotera ndikaenda kumba, sekuru wangu wasipo, baba wangu wabvoshaika. Ndopandadzoka futi kumba kwangu semunhu aida imba yake, ndakasvika mai avari mumba. Zvakanzawa ndimbuya nababa. Ndopandakabva ndaenda kuwana sisi wangu, pandadzoka futi ati kwese chiri kumboitika. Mati ndawa mai ava ndaingaona vari mumba vari azitara wandu ane susar mungu. ndobva ndazouya futi. Ndopandakaona mbuya waya wakagara paMuBhedha, ndakasiya hembe dzangu, mapende emukati zviri paketi. Saka ndinoti ndo mainini here ndozviri ndikaumba. Ndopakandirowa baba. Zvokundirowa ndikachokamba ndikanomangara kupenhalonga police station, ndikati ndikambaira nevana vangu. Uyu anga aine 6 months, mumwe wacho achanga chachikomana chakadai, ndikaenda. Angatoti pandapanya nditorina handisina kwekuenda, ndichanogara kupi. Ndopandakaenda kumusha. Ndasvika kumusha ndakagara. Banguru nemukadzi wayo nasekuru wangu vari South Africa. Ndopakati mwana uyu aruramba achingobhidha. Mai vachitaura angatofe. Ndopandakaenda ndikatorwa namai guru wangu nasisi wangu tikaenda kuSouth Africa. Ndikatanga kurapwa ndiriyo, ropa riya richichinja richimira kuzvibva kwakaita apa. Kana asi pakachangomarira problem yacho haisati yapera, ndokunga yatova permanent. Ndopandakatanga kurapwa ndichirapwa ndobva pandakaona ndawanani sekuru wangu wayekumba. Ndopandakauya pandafonera murume wangu kuti baba tawanda, ndauya ndatenga zvinhu zvekuwakisa, ndiri kwaMutare, uya titakure zvoende kumba. Ndopakati hakuna kwauchaenda. Ndopandakatakura ngazi nondochidii, vandakuna zuva vandazoendesa kumusha kuenda nhasi zviriyo madoo frame, masamende nemawaya aya ekuisa pasi. Ndakangotenga ndikachengeta ndiriyo. Saka ndopandakabvunza mwana naitawa ko mapepa emba zvaari arumboya ari muzita rani, nekuti mapepa pawaitondirowa wainditisiya mapepa. Imba yake iri kuchingwa zvaitaida pauri takadini takazviwana kati zvaida pavari. Saka kuwaka kwese kwataitorwa waindishandisa here kusvika wapinza mukadzi mumba mangu ini ndiripo. Kumhosva yangu yandakapara newendei takatambura tese kumashure usina kana chitupa tichifamba nanasekuru wachitsvaga tikatowana kumusha kwacho. Saka murume wangu aita chiri pakati takuwaka musha tochiza masenemu edu ese tiri wairi zvaane senemu. Ndakufunga waindikisa senemu yangu pastendi yedu nemurume wangu. Ndopandakaenda kukanzuru last week. Ndopandakasvika pakanaka zita rangu hapachisina, pane zita ranzi Joseph. Ko rangu zita raendepi? Ndomba mama kuti kwandakavasiya wakatobva nemukadzi. Ndomba wakatosiya imba yandakandatochera ndaitakura mapuranga foundation. Ndokwavasila ndokwavakugara nemukadzi. Asi nawana kuti kugara musango. Hatina pekugara newana. Wana wakakuriswa nasekuru. Ini chingombeya ndiri South Africa ndichishanda. Tsvaga kuti mari yekutana nhasi rondavi unondirwadza nekuti harisi kupera. Ndokunaenda kumwedzi katatu. Ndokuramba chibhiri ndokona kubhidha ropa rakaomarara. Saka ndakanyedza kunoitwa operation. Mwana wangu wakura. Chiregai ndichidini ndichiona kuti mwana wangu imba iyo ndosvika here mambo zita rachinjwa pamba parikugara mai avo nababa avo. Inini mhuri dzakashandira imba ndaitotengesa maswiti dzakacharanga kutomera handina pekugara newana. Zongo ndoti kana ndikuno ndinonotengesa mafruits kwamamuka kuti uyu ari kuita wedding aende kuchikoro ndinorara mumusika kwamamuka. Ndokwandakatobva ndichanjiripota neyakupa ndikazotenga chibahwa apo chiri ndibhadhire kuti mari yedare because mazuva ano handisi kubasa. It's okay. Imini nemuno mchini mesero.
Handina zvandaita boss ndakabva ndangotoenda hakunogara kumba kuno vabereka hapana pandanichagara. Handina kuramba. Norwa kuti ndichinaye murume wangu boss ndati ndati iwo ndibaba vana wangu handina kwandinoenda. Achiti hauchisina pekugara pano ndakakuramba zvakadini. Paternity. Ini ndakaroora mukadzi ndonzi Joseph Chikunguru. Ndakadanana nemukadzi uyu ndichimuda zisingaiti patarorana ndikatomboenda kwapezvara ndikanobvisawo zvakanaka. Asi chakaitika ndechekuti ndakati umwe musi nditsvage muriwo mbudzi yekuisa mufiriji. Pandati ngandichobhasikiro ndiri kwana mbuya pandapuhwa mbudzi iya pandatenga mbudzi iya pandatowasirwa zvimwe pandadzoka. Pandaudza umwe wangu kuti ndachitosvika kwaRugoi kubva kuChingwa. Mai wakatoshamisika kuti matosvika. Saka vana sekuru vari kuHarare uko. Saka pakaitika dambudziko muri padhuze kuti kana paine chaitika munotiudza. Ndikati izveshuwa ndasvika vandataurira usho. Zvikanzi neuyu matosvika kwaRugoi mukataurira vana baba zvikanzi ndikati zvikanzi saka mai vangu havasi kuchengeta vana mai vana mukoma havasi kuchengeta maiba. Saka inda kuenda kuSouth Africa koshanda. Handiri muri kuona. Apa isisi tatatenga stendi 2003. Tiri tese muri kuona. Ndaitenga goridhe handiri muri kuona. Saka mari yangu imwe pari pandakaiyo floda yese pandatenga stendi achiri mazigiro mabhonderi aishanda nguva yacho. Pandatenga stendi yayo. Ini ndibva ndanyoresa uyu. Ini ndiri muzukuru wekwaGwarasimba kwaRusai. Kwangowe uko. Mai yangu ini wakafa. Anonditosa chitupa. Ndakatombodanana neumwe mukadzi. Handitika angaina mai wake. Mai waya wabva wanditoresa chitupa ini chekuti Joseph JONI story muri kuzviona. Kuri kuwirirana kwavo ini ndewatoona kuti uyu mukwasha uyu haana chinhu. Asi mai wakazopedza futi bva watanga kuda kundipindukira futi wakuti handichadi mwana wangu chichi. Iri dzirimowo nyaya dzaka dzatobudawo idzi. Ini ndopandakabva ndasumuka paya ndopandakazoonana ndine mapepa api echitupa chiyachi muri kuzviona. Uyu ndopakati patakaenda kutenga stendi ndine mari yangu. Uyu akati no mazita aya haaitiba kuti tichinje kuti tenge stendi tiri tese. Ini ndikazvibvumira kuti ndikazvibvumira kuti zveshuwa izvi hazviiti pezvo. Kana tikazobara vana nemwana wangu nemazita aya hazvichabudi pezvo. Ndobva ndanyoresani mukadzi wangu zvakanaka. Then chakazonetsa ndechekuti pandakabva kwambuya uko ndopakazotanga kutaura kuti wana sekuru havasi kuchengeta mai. Saka ini ndakuenda South Africa kubasa. Ndikati iwo haukama isisi tiri macouples. Haungabvi pandiri kuenda kuSouth Africa tabva kuroorana. Iwo uri ndakuenda kuSouth Africa kusenzera mai wangu. Which is which? Zvikanzi aiwa mapepa ako emba ndatosiya atori mumbomo iwo chienda. Ini ndakuenda. Vatoenda mazvona. Aenda kudaro. Akagara. Ndopaanotaura kuti akasvika awarimo. Ini ndakabva ndaitone nditoti munhu waenda ndaudzwa kuti waenda South Africa wadii. Ndobva ndadena neawo pandakugara nao ndopakazouyawo akuda kutraya kupinda mumba. Pandati aiwa munomo uchapinda because iwo uko wakaenda uko handichazivi kuti wanga uri kuitei muri kuona. Kobva atoenda zvaagara makore 2008 ndopakabva pauya samoni rekutaridza kuti stendi yako iriposeswa because ini ndandisingachakwanisi kuiwaka. Ndakungoti ndowaka stendi reri muzita mukadzi kana kuti munhu akaenda muri kuona. Pauya samoni reri 2008 lucky enough ndaita futi mari ndobva ndatomhanyawo ndatori nemari ipapapo ndikatotenga nemota yangu Ranex. Ndakatomhanya kwaDC ndasvika ndakatanga kunyora tsamba ndikati mune mukadzi wangu wakaenda. Zvaakaenda kudaro inini ndaona samoni rekuti imba stendi yako iriposeswa. Saka hapana here maitire ndingaita kana panodiwa mari yekuti ndiite rebuy. Handiti muri kuona since makuti repossessed. Zvikazi auya titaura nekanzu. Ndobva ndaenda ndataura nekanzu ndabhadhara mari yayo. Kanzu ndoba yakandichinjira mazita ekuti achiti Joseph Chikunguru because ini ndanga ndazoita inonzi notarial deed.
yekuti ndichichite sei nemeya yekuti zvionerei iya kuti ichiende kudzinza rangu randanga ndichitsvaka here yekuti chikungurira ndopandakabva ndazoisa mapepa estendi mustar mangu chaimo chaimo muri kuzviona izvozvi zviya 2026 ndopaakuchiuya kuti ndadevelopa ndasvika ndapa window level ndopaakuchitaura kuti ndakatorerwa imba saka debate kuti wakadzenda kukontinya neiripo iminzane chekuita neimba ayo yanga iri ground yobva yarepossessed izvashamwari kanzo inoripossessa stand after how long? After 5 years or so. Mighty first May nations. Personal development, footing, slap. Personal one. Personal. Undergo. So I think my question is, you power zomanya uti yanga lo tari possess. Yanga ni makole manga. Hamani makole manga matenga still. Takaitenga 2003. Sika mapepa este kuri possess akaziva kuma 2007. 2007. Okay, 2007. Sika stand next year you may say. Mate? Yeah, mistake. Stand. Ndiam. None. Ini why? Because iweweka ndosada kutaura kuti mistake yawakaita ndeyekuti dai vakaona kuti stand yaenda andika uine mari yekutenga imwe stand unodai vakangosiya stand ichidii ichienda iwe wakangozvitengera stand yako separately kubva pane chii asi now that pane mari yemadomasi nemacabbage yemunhu pastand iyoyo handiti and the reason why wakakwanisa kunonegotiata nekanzo kuti urambe uripo is because nduti zita iroro restand wakakwanisa kuenda kukanzo kuita renegotiate is because kanzo yakakuteerera because ndiwo wanga uri pai ipapo handiti ndiwo wanga uri paground ndosaka kanzo yakakuteerera but otherwise dai wanga usiwe wanga uri apa kanzo yanga isikakuteerera Presidenti wakaenda kuSouth Africa. Iwewe. Mai wakasara. Iwewe ibhozo kwebhozo usini panapa. Waidi. Aiwa ndiro sisha mu. No, because wakaenda jobbing iwewe. Bozoka mai wakuti ano, yakazokera kuti kwati asimanga mbobhadhira muri mese. Iyo ibho wabuda wazodzokera manje. Kubonza usisipo. kana iyo kanzo yacho kakabvira daiti wakatengesa sei izvaibambuka nyaya iripo ndeuti iyi nyaya ibambo kunovhura pandora box unodzidzisa mabasa because kanzo yakachinja sei mazita mudzidziro yanga yaita ari possessed Saka wakatenga bhazi. ndakatenga bhazi Mapepa acho. izvaibambuka iriri bambuka izvaibambuka mapepa acho takamafotokopa akafotokopa nekanzo Mukadzi paakaenda akasiya mapepa emba. Ipe mapepa iwayani. izvozvo zviviri ndiri kuvatsvaga ndisikuona asi mafotokopi acho mafotokopi acho ariko kwadhisi pandakaenda dhisi yakandidipei mafotokopi nemapepa ekudhara zvikafotokopa zvese zvikatosara ikoko zvitori
kana muda kachitsotsika usanyore pasi ukanyora pasi unobatwa unozwa baba tsamba yakadhiswa kunani Katanga urwere mnambuya wanje. Inini ndini wacho mukadzi wacho imba yanga yatowa pasi kunga. Mama, ndati tsamba yakadhiswa kunani? Nazoro. Una dole kondo. Why is not got this way for me? Madam? Why is not got this for me? Just not my style. Oh, do it video. So why did you keep tsamba? Ayo, yakasvikira mumaoko mangu. I say yakasvikira mumaoko apo. Inini vanhu vese cancel yaiziva kuti yaiziva kuti uyu ndiye mukadzi wacho. Ndiye mukadzi wako. Handisi yaiziva cancel. Ndiye mukadzi wako. Vanhu vemunharaunda asi pamakatenga stand yanga ine mazita makati yanga ine 1 rani reuyu handisi ndizvo ndozvitakauzira ndizvo makauzira handisi saka iyi stand iyi inoratidza kuti stand yanga ine mazita rani yadhoro saka muridzi westand ndidhoro handisi then council ndobva yauya yakuti ida kuita dispossession repossess stand and you know what I ekati mai ndiseve chi stand ndovoseva chi stand yakatotora aiwa kazidaakababoga unoyanduzotoaiba bambo dambudziko racho vazvandezvi mukona nyaya dzinzira baba mune nyaya 1 ekuti do you know kuti Dorothy anokwanisa kuenda kukoti izvozvo netsamba iyi achitaura kuti tsamba iyi handina kuiona because chikunguru akawana tsamba iyi yasvika kubva awandisa tsamba so I didn't see the letter ende chikunguru haana kundipa tsamba because chirongwa chake chachi chekuda kutora stand yangu which he ultimately did because after asina kundirakidza tsamba yestand yangu akabva aenda koapply ndobva achinja zita kuti atore stand yangu saka stand yangu iyo ndio pamuka hauchaziva ndosanda kuti ndoda kubatsira kuti you were not supposed to be in possession of this letter munhu aifanira kunge akabata tsamba iyi ndidhoro but iwewo wakakipa tsamba iyi usingapi muridzi wayo because wangoda kuishandisa to your own advantage ndosaka wakachengeta chii tsamba iyi handiti but dambudziko rangu randikuedza kukutora ndikuti iwewo Dorothy wakaramba ndati Dorothy makarambana here iye alright Dorothy ati haana kuramba iwewe hauna kumuramba iye haana kuramba asi inini akandipa kumba kwavo kwagodo kwani kwagondo kumba kwavo ndatoteera ndandamuteera wakaenda kukumbira gupuro kwanatezvayo wakaenda kugupuro uyangari ini ndakarorwa 2008 najanuary mai avo vakunyeka kuti hanzi inini ndakavadzivisa mo izvozvo zvinotoda paine mawitness vanhu venharaunda nekuti aiwa chikukufirwa ndechekuti munhu anochinyepera iye anga asi mumba make vakavatsipa ini takatofambidzana baba vandisingawadzipa nepavanonyepa dhasi vakarorwa
Unozwa nyaya iri kweri nyaya iri apa unozwa teto wangu zada kuti kubatsire nyaya iri apa haisi yekuti makadanana rini iyo nyaya irakandibasa nyaya iripo inyaya yestendi yakatengwa imimi musati mako ndio pane nyaya itopapo saka imimi nyaya iripo ndeirai nyaya iripo mbuya ndekuti imimi makazoshandiswa nachikunguru kutora stendi iri muzita remunhu kuisa muzita renyu. Saka namudzaniba matoita mistake yako yekuya kugarapo because mimi nyaya munofanira mustoripo muri kuitire zeri panyaya nyaya iyi hamupo saka maifanira musinotombogara ipo baba ndakogara kumabhenchi munofanira mutori kumabhenchi hamupo baba zvimba makungu mukagara endai saka zvinoitika pamboka ndinotoenda kubatsirai kuti zvenyu zvifambe zvakadii. This issue yestendi handiti haisiri yedare rinero. Issue yestendi ndeyekuti council must clarify kune mai avo kuti sei stendi yavo yamuzita renyu. Council kana yazotaura kuti sei stendi yako avo yamuzita rani renyu maakuchidhisaidirwa nedare kusibva kuti stendi iyo muchaita sei nayo because dai kunozi stendi ika iri yekuti makaenda kotsvaga imwe stendi isiri iyi then it means mai avo dai wasina chekuita nestendi but the fact yekuti makaenda kuti stendi imwe chete yamakatenga nemukadzi uyu ndobva maenda kuchinja zita renyu chamakachinja chete izita renyu ndobva maisa ringi zita renyu nyowani ini takazvitai saka ndikafunga nebirth and registration nyaya yenyu wakaizwa iyi munokwanisa kusungwa nenyaya yefojani kuti kachinjire kamuta mazita kuti pamangofunga kuchinja zita matone zita nyowani girlfriend remangodana naro rakutoisa zita renyu rakutopai zita nyowani iyo ungadanana napegi makutozwana ndiovhumai manje wabva kuzistory from story to chikunguru usatwa zistory wanga unombuzani so it means so far wane masene mangani matatu munaona bambo kuti kuchinja kwenyu kwemazita kwakuratidza kuti mune kacriminal kanhu kamuri kutamba kari criminal ndo kari kuta kuti mudi muchinje mazita kuti musabatwe wana wenyu mimi seneme yavo seneme yavo yamakaita namai yavo seneme yavo wanonzwa nani asi mimi pamakaitana namai yavo musati manguzi chikunguru mama kuzi story kai saka wana wakazoita wana chikunguru sei imimi baba muri story pamakanotora mabirth ewana avo makaenda nani anonzi story akanotoresa anonzi chikunguru imimi baba wacho muchizi story because imimi baba izwai bambo tinozviziva zvese izvi zvamutaura asi mutadzokupindura is very simple question tati pamakaroorana nemai avo manga musikazi chikunguru mainzi story ndizvo here aiwa pindurai mainzi ani story handiti ndobva maita wana namai avo ndizvoka wana vandobva mawapa seneme kuti chii chikunguru ndizvoka seneme kuti chikunguru ndeani ndeyako asi pawakanotoresa wana mabirth avo wainzi story ndakatovatoresa kuti
aiwa Wakatoresa zvitupa zvinozi izwa apapo ndoda kuziva kuti wakachinjwa rini kunzunzi chikungu chitole chikungu wakachinja rini tipe choro It's 2012 then. Huh? It's 2012 then. Muna October. This one? 2012 muna October. This one? Imba yakazoitwa repossess stand. Wana wanga wakwera. Ndakazoenda kukanziro. Ndati wana wanga wako here. Yakaitwa repossess. Wana wanga wako. Zita ranga ranza. Wanga sati zita rawo zvakaitika vambo. Izwai nditaure zvakaitika inini ndainzi takanyoresa kare mumabheti kuti chikunguru mabheti anga akatonyorwa kare chikunguru saka zvinozotinesa mayo vanozi marekodhi mabheti rekodhi aya anga akatonyorwa kuti chikunguru saka zvisina kuzotinesa kutoresa vana Mwana wenyu Facebook ndio hivi manje? 2004. 2004. Sonta 1. 2004. Uyu wainzi story. Wanao iya inzi story. Asi mwana yakabara 2004 wonzi chikunguru. Ndochiti akashandisa which documentation as the father of the child. Makashandisa documentation ipi yawakatoresa chitupa iwo chekunzi chikunguru chachina chikunguru ndiani akauya nedhenene ID yakanzi chikunguru kuti mwana wayo azitore bheki rekuchikunguru ndiani wakangotiwana kupiwa ngori story kai aiwa izwai zvakaitika ava maini majors takaita mabongo uri pachikunguru andika taingoziva kuti kune baba vangu ndichikunguru vaikumizi pachikunguru handiri muri kuona tobva tazosvika kwachikunguru kwekwe asi patakabara vana takagara tatonyoresa kare kuti chikunguru pamusoro idani ina handina kunyoresa vana pandakazvara mwana wangu mukuru wacho akatanga kuchinja steam waita munhu weblack kufanana nasekuru wati uyu pakangoti kurei akumatiresi akatanga kuti achimata ndopaka uyu mukuru wacho aigara kumbanana baba nasekuru ndopaka baba wacho baba wemurume wangu ndopavakauya vati mwana uyu iropa rangu ndikukumbirawo kuona baba wewana baba wakati tirikudonetsewana kuti hatizwi kuti mukoshoru ndewekwani nhasi vana hawana kana mabheti zvinototinetsa nesu tiri kutsvaga nekusaiti ndopakauya patakadaidzwa kumba tikaenda inini nababa watawanda tikaenda kumusha sekuru nevamwe vana sekuru vamwe vacho vakashayikana nababa bva taenda kunonzi kwachikunguru patasvika kwasabhu chikunguru pavadaidza musha wavo wese ndopakanzi uyu wautanga kuitirana uyu mwana wako here uyu vakunetsana pachavo wedzinza ravo ndopatakabva ikokoko ndopatakadzokera gumba wakati achiendeyo kumba mozozoka chidii patadzokera kuno kupenhaloga ndobaba wakati zvandaita kuva ndadini ndazviwana ndopandakatanga kurohwa everyday ndikongorohwa mabheti reko takazototora imba yako kare imba yanga yatori nesilabu nestand yanga yatosimuka yapasilabu zvokuti rari ground papasina bheti rekodi ndosaka imba yanga yakangomira iri mutaramutira baba wadini wagadzirisa chitupa chiendawo pastand panhaka yewana wedu izwa imimi ndimi ndinonyoresa bheti rekodi remwana ndikuzi bheti rekodi mutemo touziva panotorerwa mwana bheti panoda baba namai wemwana ndosaka ndikubvunza inini kuti pabheti remwana pakanyorwa senemu yekuti chii
kuti father of child ndiani, because iwewe by then wainzi story, iwewe wainzi Joseph zvionere story, iwewe wangozi chikunguruba, ndobva wazochinja from Joseph zvionere story to Joseph chikunguru, wakachinja musi wa 24 of August 2012. Asi mwana wakazvarwa 2004. Pamusoro dare vana vangu vasitorina mabheti nguva yese oalo vanga vasina mabheti kutoti vana vazotoreswa mabheti sekuru avo nevamwe vacho vakuru ndakatovapa mari kuenda kuya kupenhalonga mai avo vakatouya vari motikari vachiramba kuti vana vafanira kutoreswa mabheti. Ndofunga kesi yawaitira ndeyekuti vana vakangowo kunzi chikunguruka vanokwanisa kupinda pamba, wakatoramba sekuru wakatoenda namukoma kunowatora tikandora mabheti kwarusapi. Mabheti evana haana kurekodwa marusapi, akangonyorwa chete kupinda mumuviri kuva vanzi vana vaneyo kwaMUTASA. Mabheti ngaabhadhare $20 zvekuti aende kwaMUTASA kuitira nyaya yemba mangwana zvikazonesa vana vaonewo chavanowana, nekuti zviri vana baba hazvina kunaka. Mai wacho wakati kana nyaya yazonetsa ndinenge munodaidza ndinouya wakatinyoresa mabheti kwarusapi. Wari mberi mai vacho? Handichazivi kuti vari. Saka unomona here? Unomona? Right, but anyway, inini nyaya yekutaura ndeyekuti shamwari as long as pastand apa iri same stand same chizita mai havari entitled what pastand. Iyo akaona kutaura kuti iyo kutaura kuti yanga stand yakatoa repossessed handiti avo mai kutaura kuva neslab ndiri dhavaisa aripo nepulani yepadipo mbiri akaisa plan neslab ndeyani nditangweni Tangwena ari kutangwena ari kupena ari kutsvingweko ndo wakatotanga kuti ava ndopo wakaona zita mune nhamba yawe. Saka kana pakaita silabu hairipo. Silabu yanga yanga iripo silabu yanga iripo. Saka vanakati hapana kana silabu because dai papa ine silabu izwa dai kuri kuti dai silabu izwa repossessed handiri muruzwa dai papa ine silabu dai kanzuro isina kuita repossessed. So even iwo wacho dai wanga wasina kuramba nemapepa emba ndakanda kushanda ndaiwakisa because building material yese mambo ndinayo handina chandasina kutenga. Wakatoya kwaMutai akati baba atawanda zvinezvi takura izvoende kumba ndo pakati handichadi kukuona pamba pangu ndine mukadzi wangu zvandada kwaari ndakazviona kade nzvi ndachirema nekuda kwenyu aikana foti twanoone pekugara inini chandakaitira izvizvo ndechekuti iye wacho wakatoroorwa kuti akabara vana Ndipe ichi namba zao 304 494 Tangwena. Bacha, iyo Tangwena unzie. Tangwena ndinzi. Unzie. Tangwena rambowe. Tangwena akachera chete. Saibari. Atina kuzoisa futi ngene. ajira ri. Achera. Patakatenga ipapo kuma 2000. Ndobva akachera. Akatombochera. Akachera. Ndinga hivi kuzizini. Kana pakatochera rapawene ndiro. Pasango Pasina chinhu, pasina chinhu. Pazovhara pachiri pafusirika mani. Ambu yadai kubi yadai kukanzurula monopiwa file yestand yenyu mononzwa Sembele mono gaina. sabai iyi muzwa zviro ndiri
kuti dai wasina kana kutondirambidza kwawaita nekutora kwawakaita mapepa wachikotsa imba ingadai yakapera kare asi ndandisina imi muchira sei imi muchiendai netsamba yekukanzwa monopiwe history yechii chakaitika mubhirwa chii chakaitika pastendi ipapapa then kana yadaro wakudhisaidha nenyaya yestendi yekuti muchaita sei chasheya muchaita sei nechii yasivekot ndakaenda kukanzurwa kupena kutsvingi ndopo wakasvika wakati nyaya takamboitaura muno kuti zvamuri kuita izvo vakomana hazviiti ndopo wakati nyaya yako usaswero uchinetseka kuenda mumaofisi esese enda kuna siya ndopo wakandinyorera nhamba idzi nenhamba dzamai wacho wakandinyorera dziri kuseri vatakatombotserwa zvamuri kuita kaizvi hazviiti pane zvakaitika saka zvatakutaka imi michiitai is instructed endai kwaCEO kwamakazi muende masvika ikoko movha mapa reference yamwaibwana netsamba iyi mwamataura nyaya dzizotaura muvhurirwa file muoneka kuti stendi history yachakamira sei yakaita sei vandizvo nemaresponse iwawo kana mazviona modzoka panapa pamusi wa 22 nemapepa isusu tichaitawo zvedu zvatinenge tichiitawo tumbishana tatete titsvaga zizive kuti chokwadi chiriba because isusu chatoda isu basa redu ndiro kuchengetedza madzimai wana wanhu wakashoreka musociety vanoti vanhu vanoda kuteka advantage yazvo isusu ndo basa redu rekuwachengetedza handizo ndasaka musi wa 22 asi chiendai musoite zvandakutaura muone CEO ndotenda